with our hot topic for today. I have a hot topic. Listen carefully. Hi KVG, hi Vedari. I'm a lady aged 38 years old and I need your help with my hot topic. I got married 10 years ago to a divorcee with 2 children. Takachata, and we started living together. Takaita mwana 1, and soon after we got married, his ex-wife relocated Nebasa and we started staying with the kids. Vana bonded, all 3 of them, and we were one happy blended family. My problem started when my husband's ex-wife returned back home. She would make ridiculous demands for Vana. Mari was never enough whenever she had the kids. This one time she was pushing kuti vana vachinje chikoro because of an incident that happened at the school where a child was neglected achirwara. Their firstborn was doing well and was left with 2 terms to finish his O-levels, and we felt it was ideal for her to finish and transfer when she was starting A-level. She blamed me for influencing my husband kuti vana vasachinje chikoro. So takatadza kuwirirana zvachose. I believe I was putting effort. Unfortunately, haana kuda kugamuchira my efforts. Last year in April, my husband died in a traffic accident in a foreign country, and it was a process and a half just to bring the body home. The kids were greatly affected by this. Body finally came to Kavaviga. She took the kids and went with them. After a week, Vana started calling vachida kuuya kwandiri. I asked them to talk to their mom, and she called me vachipopota saying, wakatora murume wangu, now wakuda kutora vana vangu. To tell the truth, I don't have any influence kuvana. I told her not to worry about the kids and that she has the right kundinyima kana achida. So, my issue is her firstborn muskana left home asina kukumbira and came to my house akaita weekend yesi. Inina even asked her if she had asked permission, and she said yes. I later realized that she had lied. The mother didn't call me. Ndakazonzwa mwana achinetsana na mai vake pa phone about coming to my house. The Monday yacho, she showed up kubasa kwangu and made a big scene, calling me the H word and accusing me of bewitching her children, kutivandide. Vedari, I can only do so much to maintain a relationship with her, but coming to my workplace is taking it too far. I don't think this is necessary, especially since the person we have in common is no more. My family insists on a restraining order, but I don't want a messy situation to come out of this. I think she needs counseling, but I can't exactly tell her that, otherwise inotoita imwe hondo. I want my child to have a relationship with their siblings. That's why I'm avoiding court. I need your help. What can I do? Well, thank you so much, Dziva. Messages are coming in already. Indonoshaya kuti vanenge vakutopindura hot topic isati yapera. Munozviwa nevi izvozvo. Mune muchiedza kuita sei 0772162651 morega kayokomberwa mozonyatsokutonga muine humbowo uzere hunenge hwabuda munyaya yatinenge tapiwa. Connect with us on our WhatsApp platform. You can also call in 660-897-660-299 0772162651 Vedari Ndimi inotongwa sei nyaya iyi. Someone also coming in says Anzi Dziva togona kutongo vaendesa futi ku news desk. Star FM, hello. All right. Kindly reduce the volume of your radio when you're calling in so that we can hear you loud and clear. We don't want that nasty interference when you are calling the station. So kindly just reduce the volume of your radio or switch off the radio completely. Hello, Star FM. KVG na kushendizo. Ndidzima Tats Bliss. Oh, yes. It's not that Zima. It is on board. Language Zima, the Yansongo. Tinotenda. Pama autopic I made Kwakawanda. Tomboti Dabureta. No, autopic and down is very genuine. The city of Kumboti is not a and I can feel fair. But part with a problem, Panama, my guru, Anagonanga, Lane. Kusanzwisisa
nechikonzero chekuti pakanga paine daka rakanga riripo kudhara, Yes. but riri kuramba riri musoro mavo. Hawachatarise nyaya senyaya, maevents semaevents, vangotarisa kwazvakatangira. Pavanotadza kunzwisisa umwe wavo uyu, ivo vari kungotarisa pane problem yavo, pane bone of condition yavo namainina. Ndo dambudziko riripo. However, mubvunzo vari kuti ivo, mubvunzo wanga wachinzi chizviya, ndingaite sei? Yes, vari kuti vangaite sei nekuti mudzimai uyu ari kunzi akazouya kubasa akakonzeresa achiti wakaroya vana. Wakatanga watora murume asi ukaroya vana kuti vana vakude zvakare, because chaivabatanidza hachisisipo, asi mai vari kuramba vaine kakurwisana nemudzimai uyu. Ukateerera hotopika zvakanaka chaizvo unonyatsoona kuti haisi nyaya yekuti munhu ari kuinfluenza kana kuti pane zvekuroya-roya, but mai ava mainini ava vanonga vanongoziva kubata vana, vanonga vanoziva zvakare. Manzwa pataurwa nyaya yechikoro, yekusachinja chikoro chichichichi, munhu atongori nekawisdom kakewo, nyange akatora murume wemunhu, but ane kawisdom kaainako. Saka kawisdom ikako hakanene kutora murume wemunhu. Zvichida wisdom iyoyo ndo yakashanda naye. Kava nekawisdom karipo, amenuka makaona ikako ndo kakatora baba kakutora vana. Vane rudo. Iyo ingaite mhosva iyoyo manje kuti munhu ake ane kawisdom kake kaainako. Ava ngavatodzidze mazviri. Vana vari kutongouya kunogarika uku, vanotaurika navo mai ava. Mukaona zvavari kuzama, dai anga rumwe munhu panapa atoinvolva mapurisa nyaya yekubasa and so forth. But ari kubvunza kuti handisi kuda kudaro because ndoda kuti mwana wangu uyu anga achijela nechi, because ndikasungisa mai vavo, vana ava vatonzwisisa kuti vana ava pavanozvibatisa pakatosiyana. Saka ini ndiri kuti zvikaenderera mberi ngavachisvike pakumbobvisa kamwoyo kakanaka kaya panonga pavada zvikaenderera mberi kuti mai vanoramba vachienda kubasa, panonga pavada kuinvolva kapiece of order kanotaurwa kaya kanozombodiwa because hazvisisiri necessary. As for vana vari kuuya uku, iyo vana vasinzi vari kutaura vachiratidza kuti amaeji hatisimukei, ngavagare navo pasi, ngavasavarambidzo kuti musauye kana manyaya asingadi, asi ngavaiti kuti vana kana vachiuya ngavauye vachinzwisisa hondo yavari kukonzeresa, so that kana vakuzoregedza havasi kuregedza nemhaka yekuti havachadi kuuya uku, asi kuti vakuda kumaintaina peace namai vavo. Zvazvinoreva ndezvekuti pamberi apo vachasvika maedges ekuti havachakondorwi neeither one of them, vanonga vakuita zvavada vana ava, saka vachazotovabatanidza kumberi uko vasingade vachida. I like that contribution, Maita Basa. Ndinotenda ipapo kuti sometimes pane dzimwe hondo dzisina kufanira kuti urambe uchida kungorwa. So to just let the kids go, and then sezvataurwa na-first caller wedu kuti pachasvika zera rokuti vana vega vakushandisa pfungwa dzavo, hamuchakwanisa kuvaudzira, then kana vachida kuramba vachizouya vachiona mainini, then vanogona ungadzinga mwana ere. Yeah. And I just feel like nothing is worth your peace. So I think arifana ngosiyana nevana for now, because vana vatoradza kuti vanenge vakukura. Ukana mwana akutoita plan yekuti rega ndiende ndega, atoti kure. Now remember there was that gap also when the mother relocated. Aigara uku na baba vavo ne the new wife, so I think ndo pane bondi papo, but tichinzwawo zviri kutaurwa nedare redu. This one also coming in says hi KVG, nadziva inini I disagree pana kola uyo kuti akatora murume womunhu mofu pa gazebo. If you can go deeper ipapo kuti pamuri kudisagree napo ndepekuti kuti haatorwi here. This one also coming in says this lady ngasiyane nazvo, vana kana vakura they will choose if they want to relate naye or not. Also vana vanozongotsvagana vakura, so don't worry about it. Another one also coming in on our WhatsApp platform says apa panenge pachinetsa kana munhu akuya kubasa, you might need to do something about it because you don't know how far she's willing to go.